Ndakambira murume uyo chikomba chemudzimai wangu. Akagara. Iwanzi chikomba chemukadzi wako. Hizo zeshama. Yorishi. Uishi chako. Andina ukamana. Andina ukamana. Amaisema chikomba hicho. Ndaidana nana. Wakambora message. Noma message. Vangu ndiri mamesseji yokutaura pavaimboita. Mudzimai wechikomba ichi ndiye akauya nefoni yechikomba ichi musi weFriday musi wa12 ndiri kumasuo achindipa. Mushure maizvozvo yaya ikazosvika kudare kwaSabhuku nemasekretari ikaitwa. Mushure maizvozvo mudzimai wangu akamborwana nemudzimai wake. Vakataura nyaya yezvavakanga varoverana achitaura kuti inyaya yekuti mudzimai wangu akanga achidanana nemurume wake. Maodhi acho aripo yokutaura kwaita mudzimai wake achiti akanga atora foni yemurume uyu kwenguva yakakura mushure munge aona kuti mudzimai wangu adanana naye. Saka mudzimai wangu asenderana naye mameseji mufoni yanga yatorerwa murume nomudzimai wake uye achirambidza mudzimai wake kuti anga achipindura mameseji yayo kwenguva. Nyaya ndobva yapera. Kumashure iri apa pane 2 years nechidimbu. Kumashure ndakamboenda nomudzimai wangu kumusha kwavo ndichitaura navo akasvika akataura ega kuti akanga apfembwa nemurume iyeyo zvekare. Message kunawo. Uye achipeti. Chama tikakumisa message. Kapapa chipapa kumisa mumbeshana. Andotenda. Aiwa vabude mumizini yake. Foni yake. Ura message yake. Mukadzi wenyamurume. Wangu ari kumba. Ari kumba. Nyorai namba dzake basi ndipo namba dzako nemusoro. Dzako dzefoni. Dzangu ni dzefoni. Nemusoro. 3717. Nyorai basi. 7. 275. 809. Haparizvina hana nokuti vangaitoshandisa yangu. Yangu yachirungu. Yangu namba idzodzo. Ndo dzavangazishandisa. Murume wamatora naye panhamba dzake munodziziva. Taura izvo. 071 Ndizo zvimuchire. Mira, azedzi pesa. Taura inamba. 071 72 75 Mbichana. Nyorai pasi. 071 mune mameseji matatu. Yokutanga yacho iyo ikanzi bo ndeya7 o'clock PM. Yechipiri ndeya 26 minutes to 8 vachiti wakupi. Yechitatu iri kuma outbox uko kune meseji iriko ikati ndodzokera here. Ndikwanisa kubatsira. Dzoka ikumusoro kune ikanzi wakupi na7 o'clock PM. Iyi ikanzi bo ndeya 7 o'clock PM. Ya 26 minutes to 8. Imwe namba ke. Yani. Namba yekushanda yabuda apa imwe namba. 0715. Iyo ndio line ndofonika nemudzimai wake. Line ro rakale rikatobhurokwa izvo zvatisisiri kusenza. Amaidzokeredza namba dzemurume. 071 72 75 809. Mane nguva yakadini chitani? Ande 2 weeks. 2 years. Andane 2 weeks. Mane 2 weeks. Isine mombe dzake ini. Bozi unoona iwoga chakuti amambo ndakakanganisa. Ungosati wadya bota ke. Wati? Ndinoti kwete. Ungosati wadya bota. Aiwa izvi ndizvougadzira. Misire ukuziva here kuti mukadzi wako akaenda nefoni yake Akwete. unombosvika Akwete. dzose wamusiya vakarwireya Nani? ava nadzimwe nyaya yekurwa kwake Aiwa.
kurwa vana Sumuka chamarokera zibona. kurwa vana Sumuka umire kubona. hazvekurwa vana Sumuka umire kubona. chiri chikonzero chekuti unomirira kunzwisisa nekuti ndiri pakunzwaga handiti Sumuka umire. manditi Iwe ndinzwisisa mnyingina. ndoda kunzwisisa Utakuona kuti ndonzwisisa sei maita basa noti mazondiudza kuti sei ndakumira nekumboma aiwa zvakanaka chaizvo Hakuna musika huko. Muisire mombe dzake 5. Hakuna musika limwe gungu. handina Ndinosaina vanoenda kuno. Zvaunogwada. Sumuka yenyu yapera chii. chiri chikonzero Iyo shama. Enda unosaina kana kuenda kuno. Enda akuma. Wanzwena. handina kudzoya ndaedza kutaura Kuda akapedza newe. Tati mombe 5. Kuda. musoro changa pera Ndopera nyaya. anda ndokumbira kutaura ine mari andamubhadhara yekuti titonge bhozi anga achiti haana mari yekuti tipinde mudare Wabhadhara mari here kudara. Wasaina. ini mari handina Enda unosaina. Chipere chani. Ngasaina chipere chidari. Saina chipere chidari chinokumana chozo chichirika. Watongwa. Wabhadhara mari kutongwa. Andobhadhara chipere chani. Sumuka chamari. Sumuka unosaina. ndichisainire chima Mutoraende chiyavo Audio mnayo. Audio mnayo. oje tizwe oje. Amai. Autora dia. Kunzvise yamuka zvakataura. Ndi maita zvakanaka machengeta moti yayo. Maita basi. But anyway, nyaya yapera zvacho tipei imwe vachizoti garai amai muite unohana manzwa nyaya For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.